Tinokukanudzai mabuja tauya anonawo dzanyasi zuwa ro11 mwedzi uno waChikumi. Nyasi tirutandano kunyepai kuti wamunangagwa wanga wariko iko kubhikita kwawanga wari kuita zvokuparura inonzi spodman project yowaChina. Wagoti iwo wari kuita kuti izvi zviite zvakanaka nokuti waChina wapopomedza mamirioni 300 omari okuAmerica paiyo chavari kuita zvokuchera zvinhu. Chagorenga kuti zvinenge zvichiperera papi nokuti wabva ipapo wabva waendapo kare kunhandare yekubhikita ikweyo kuti warekete nowanhu wawo ZANU kuita rari. Haidi wanoita kubatanidza zvavo wabiedu ndo zvavanoita izvi. Aiwa rekai tigoringa kuti zvinenge zvichiperera kupi. Mapurisa nyasi abvumiwa nodare romuHarare kuti wachengete Pius Jamba kuendera mberi. Haidi waruda kutomukuba nokuita zvakawanda kuti arekete kuti akambozviita sei. Heno kuti zvichabatsira chere. Tamirira ipapa kuti zvinenge zvichitekaira sei tinenge tichindokunyepai. Iko kumatarodzi mhosvaku Jobosikara pabodzi pona sitore waenderera mberi pokare wari mudarodzi mhosva nyasi wakanzi wagobenuke zuwa roMuvhuro pawanenge wari kuenda mberi kuti wagopuwe bhero. Heno kuti zvichabvumiwa chere kuti wapuwe bhero kana kuti zvichaita sei. Haidi unotoona utoti ipapa palibe kana kwawari kumhanyira hawo wanotoita kana mazuva mamwe 3 pokare wachiedza kuti wandowachengete basi mujeremo pakaita kunyangariwa. Gweta rawo ndi Alec Muchadehama uyo anombiri chaizvo yekuita kodzero dzowanhu. Obed Masaraure pokare ariko kudarodzi mhosvako agonza agobenuke zuwa rokutanda mwedzi uri kuuyayu nokuti kwai anzi nyaya yache inyaya tsvinu. Gweta rache Dog Coulthard ragoreketa kuti pawachapedza nayo nyaya iyi wanhu wese wachange wakuona pokare kuti paribe nyaya yaifanira kutenge yatomboenda kumatarodzi mhosva. Tinenge tichikunyepai ipo zvinenge zvichiitikapo. Mhuri yamo Blessing Ali yagoreketayo kuti yatomirira ipapa kuti Pius Jamba apo abatiwe nomhosva yekuponda wamai wavo pokare nokutoti arekete pachena kuti ari kukumbira regerero. Heno kuti izvozvi zvichamisa chere ngozi kuti iuye kana kuti zvichadini nokuti wari kureketa kuti zvikareka kuitika izvi wachamuika ba iyemo Blessing Ali pakaita kunyangariwa. Dai wari wamwe wandoita zvokuika mutumbiyu zviite zviri nani. Izvi zvakaita kunyangariwa. Heno kuti zvichapera sei tinondoshuvira kuti wareka kugosungiwa nemapurisa wachinzi wakuita zvokuramwira zvitunha pokare. Tamirira kuti tigoona kuti inenge ichipera sei nhau iyi. Nyasi masangano anomirira wabasa wohurumende Wanoseenza muno zvoutano mukurapa wanhu wanoita zvokutora mufananidzo wemabhonzo pabodzi pono chiremba nowakoti wese wagoreketa kuti kubva musi woMuvhuro wanenge wakuramba mabasa nokudako mari isingatenge yawari kupuwa iyi. Wagoreketayo kuti wada kutopuwawo mari yekuAmerica inova mari inotenga zviri nani nokutoti ipapa waita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvichapera sei izvozvi. Asi wakuru wehurumende waribe chawagoreketa kana kupindura pari zvino. Ticharamba takaringa dziso redu rinenge rindori ipapo. Tiri panyaya idzodzibodzi zozo vanhu vari kupuwa maridzo wabasa wozesa wagoisiwa imwe mari pokare naSydney Gata yaareketa asi mari yaareketayo kwainenge ichichinjiwa nomari yopamusika wohurumende inova iribe kana chinhu chainotenga pakaita kunyangariwa. Heno kuti zvichamisa chere wanhu kuti wareke kugoita zvokuratidzira kuramba mabasa. Kanzuro yeguta roHarare nyasi kwai aburitsa motika yeumwe munhu wanga wakatorera motika yache wachiti iyo anofanira kubhadhara choupenzi chomadhora okuAmerica 220 $229. Kwai ipapa zvinhu zvawatoitazvi zvanga zviri zvinhu zvisiri pamutemo pokare kutoti iye aisafanira kutombobisa mari yacho. Wakabva wanyora tsamba kuburikidza nemagweta anovira kodzero dzowanhu woZimbabwe Lawyers for Human Rights kuti waburitse motika iyi. Ai idi garimotori ratobuриtsiwa nyasi munhu uyu akafara zvisingaiti. Idi mabuya angu wanhu goziwai kodzero dzenyu dzobumbiro romutemo kuti mureke kugodzvinyiriwa. Anenge atorehwa motika yache zvisirizvo enda kumagweta waende kumatarodzi mhosva unoipiwa chete motika yacho paribe kana sendi rawabisa. Kwaita mumwe mwana weZimbabwe
anonzi Fungai Manyara ariko kunyika yeOman, uko ari kunzi ikweyo anoita basa rekusenzesiwa apa ari kunyimiwa zvokudya zvimwe zvakawanda aidi zvakaita kunyangariwa apa chinotoita kuhwadza kuti akaendesiwa nomumwe wemunyika medumo idi tima rakadari aiwa rinotoda kutoti vanhu vava vapfikiwe heno kuti makuru hurumende wane chavachabata chere nokuti ikweyo kwaikuomaniko kutori nevazhinji vari kuendesiwa ikweyo wachinzi waasenze mudzimba dzowanhu nokuita wajombo dzimba chaiwo asi paribe zvinhu zviri kuzoburika ipapo idi nzara yakaita kunyangariwa rekai wakuru hurumende wazotongiwe idi kana watadza kumbwawo tsitsi nozvavari kuitazvi vanhu vatambura munyika mu bhangi ronyika ranyasi ragoburitsa masoko okuti iro ramira rapedza manji kuferefeta vanhu vari kuita basa rokusenzesa mari yavo vari kupuwa kubhangi zvisiri pamutemo kuti waite kuti manyongori aitike panhau youremu hwemari aidi mabi yangu heno kuti zvavari kureketa zvine chokuita chere nobasa ravo nokuti basa ravo ndorokuti wakaferefeta wakaboya vanhu vane mhosva wobva waita kuti vanhu wabhadharisiwe cheupenzi kana kuti wasungiwe peno chiri kuita kuti watadze kuita chinhu wanenge wabata wabiyawo obva wanzi imi mukandoreketa nesu toreketawo heno mabi yangu kuti zvichapera mushechere ticharamba hedu takandoringa tiri kufara mumwe kadzitape wedu apuwa mubayiro kuFIFA tiri kumurovera manja tiri kuti pamberi naye anga akatomira naArsene Wenger achipuwa mubayiro uyu aiwa akonetsa mubayiro uyu wakanakisa chaizvo ndiyo wokutanda muZimbabwe kuupuwa mubayiro wakadandi aiwa tinomurovera manja tiri ngedzo pasirese wakuru wemapurisa wokuNamibia waita kudira majecha chaiwo akareketiwa pane zviri kuda kureketiwa nawo Ramaphosa panhau yomamiliyoni akabohwa kupurazi kwawo ipapa wakuru wagotoreketa kutoti wakuru wokuNamibia wakatosangana newakuru wokuSouth Africa pazambuko pawopo wakareketa kuti zvotekaidziwa sei pakaita kunyangariwa heno kuti Ramaphosa wachazvipedza chere zvinhu izvozvi kwai guta roJoburg rada kuzama kuti riite vanhu vanosenza nguva dzese zvokutoti wazhinji wari kuringira kuti wagoona kuti vanombozvitekaidza sei nokuti guta rinonetsa panhau yokusachengeteka kwowanhu heno kuti zvichange zvakamira sei tinenge tindokunyepa ipo zvinenge zvaakuitikapo kwai nyika dzoTogo noGabon dzichaenda kupinziwawo muboka ronyika dzakambopambiwa noBritain roCommonwealth aidi heno kuti Zimbabwe iyi yakaita sei patinogara reketa kuti takanokorwa tsoka nyika ndo zvatinenge tichireketera izvi nokutoti iwawa wanga waribe kumbopinziwa pakupambiwa noBritain ndo waakupinziwa muboka ronyika dzakapambiwa noBritain isu tanga tinayo tikatadza idi wakuru wehurumende vanofanira kuchiringa kuona kuti zvavanoita zvokuburitsa mari kubhadhara vanhu kuti wanzi wari kureketa kunyikadzi zvinobhadhara chinodikana kuita tuzvinhu basi kwai kuNigeria kuno bvana wakati wande wabisiwa kune imwe yanzi factory yokunhadzira wapwere aidi zvakaita kunyangariwa wanenge waita kupambiwa obva wandonzi imi kuita wana kusvikira zvanaka ipapa pakaita kunyangariwa asi tiri kufara kuti watakanhuwa ikweyo wakabulitsiwa zviite zvakanaka kambani yoBBC yagoburitsa iyo rimwe firimu rairi kuti iro Racism for Sale iri kuburitsa waChina wachiita mutsepwede yokureketesa watema womuAfrica kuti wari benzero idi zvakaita kunyangariwa chaiko wakaferefetiwa wakabatiwa kuti ndozvavari kuita idi zvisvinuba ndosaka vanhu vava vachiita kuita kunetsa chaiko heno kuti muAfrica wanotsvagei kana vachitishora kudando Sadio Mane kwaya achitengesiwa kuenda kuBayern Munich kumaJerimani tiri kumushuvira tuzvinhu takaringira kuti tigoona ikweyo kuti anenge achitamba zvisvinhu chere kana kuti zvinenge zvichimukundawo asi tiri kumushuvira tuzvinhu King Sadio Mane aiwa tiri pamabuja ngatiboya nezuva ramangwana ndini wenyu mhanduwe WeNhau.